Aiwa, tiri kuno kuChipinge kuGaza kwatiri kumbokurukura nehama kuti timbonzwa kuti vanoti kudii nenyaya dzinotenderera mastreets esocial media kuti aiwa kunokuka ndo kunorema kwachona kana dziri nyaya dzemishonga, nyaya dzeurombo dziri kutenderera. Aiwa, saka tatirege tiende paground timbonokurukura nehama kuti vanoti kudii. Makadii henyu mukoma? Tiripo makazimbere. Tiri nani. Muri eZimbabwe ingada kuziva kuti munonzani uye tiri kukurukura nemitiri kupi? Tiri kupadzonza Gaza kuChipinge. Alright. Mukoma, nyaya inotenderera yekuti kunoku ndo kune vanhu vanobata zvakanyanyisa nyaya dzemishonga. Munotowo kudii nayo? Ya, zvinodaro kuti tiri kuno kuChipinge vanotarisira kuti kuChipinge ndo kune vanoromba, ndo kune n'anga zhinji dziriko. Asi n'anga dziri kuno asi dzinorombesa kune vanenge vechida kuromba. Vanenge vananga vachida kuromba. Zvounonga wachida zvinodini unozviwana ikoko. Wozouyazve zvinosiyana futi pakuti zvounonga wachida zvacho ndezvipi zvounonga wachida, ngekuti zvimweniwo adzitozvikwanisiwo. Kuno kuChipinge zvinoendera kuti kunogona kuita mbiri yekuti kuChipinge vari kurombesa. Asi pamweni isu tiri kuno wacho atitodini atitozvirombi kana kuti obuda nekunga kwayo kana kutoendepo. Asi vanobva kure ndo vanogona kuuya Chipinge vachiuya kuromba vachienda vachizwa kuti Chipinge mbiri, asi inozouya vanobva kuretu. Asi vari kuno kwacho otherwise zvemishonga kana kuti zvouroyi atitozvizivi kuti zvinotowanikwa pari. Vamwe vanoti ukatobva kuno ukaenda kuna ana Harare ukoka vanenge veitokutya ukati ndobve Chipinge, vanototya kuti munhu weChipinge haatangiki. Kubeni manje kuChipinge kwacho hakuna nezvetinotoziya zviri kuno, kuti tinotofamba zvakatochena zvitori jekerere pasina chetinowana kunoko. Alright. So imimi muri kuti zvoni vanoto kuno hamutozviziye asi n'anga dziriko. N'anga dziri kuno dzakatowandisa. Alright, dzinorombesa, dzinorapa, vanopa mishonga yeuroyi, zvese izvozvo. Zvese zvinenge vanorombesa vari kuno. Asi kuti vari kuno vacho n'anga tinoziva kuti apo pane n'anga iripo, asi pamweni hatitoendipo pan'anga ipapo. Hamutozivi. Tototsvaka zvimweni zvinoti n'anga inotozviraramirawo yegawo iyo. Isuwo teitozviraramirawo, asi hapana zvetinoziva kuti n'anga inofamba sei. Asi tozwa kuti pamwe vanobva kuretu uku ndo vanotouya veitoromba. Unogona kuzwa kuti Harare kune mbiri yezvigunwe. Itotoita kuzwa kuti Harare kune mbiri yezvigunwe. Zviri kutoti munhu oenda kugurwa chigunwe otoita mari ngechigunwe. Asi kuno kuChipinge kuno hazvisi Chipinge. Hatitozvizivi, asi kutozwa kuti zviri kwakati ndopaunonga waitozvizivira, asi kunoko hautozvizivi. Alright. Saka muri kutiwo ndekupi kunogona kune vanhu vanotobata kupfuura zvinoitwa kuno kuChipinge? Ya, zvinoitwa kuno kuChipinge kune kwezvitori, ngoti tikaenda kunana Darwin uko kune otherwise kune zvitoriko, kunana Bingo kune vatoriko iko, ndozwa kuti hey pakati kune zviriko. Ukaende Zaka kunozi kwai Zaka rinopisha ngeuroyi. Hakusi Chipinge ka. Kuzozi Zaka rinopisha kunozi rinopisha ngeuroyi. Asi hakusiri Chipinge ipi. Asi vanhu vanoise mbiri yekuti kwai Chipinge kune zvakati. Mbiri inongofambiswa, asi hakuna zvetinenge tichitoziva isu tinogara kuno. Hamutozvizivi. Hatitozvizivi. N'anga dziri kuno dzinotorapo, ukaendepo weida mushonga itokucherere gwenzi musango, yotonochera miti, yotokupa miti yekuti upone. Yekuti upone wotorarama, asi kwete kuti inokwanisa kuti ikupe mushonga wakudini wekuzoromba nekuti urombe. Asi ukaenda wachiti ini ndode kuromba kudai, inokupa yangu kuti inoda mari. Aingasviki pan'anga yokutaura kuti kwai handizvikoni. Iyo ichide kun'anga wainga kuti itsvake mari. Inototi ndinozvikona. Zvanyazombokorera kuita wakumberi, asi iwe wadini? Watosiya mari ka. Watosiya mari yona yatorarama. Ndo zveinenge ichiita. Alright. Aiwa, ndofunga muri ngozvinzwira mhuri yeZimbabwe kuti ivo vanototowa mheno kwana Mount Darwin naana Zaka rinopisa. Ndo kunotopisa neuroyi kuno kwava vaite izvozvo. Aiwa, maita basa mukoma nekukurukura unesu. Pakanaka. Tatenda. Mazviita.